Gvt ostalosiziva anozikanwa nyika yose kuti aiwa is a main aid and a lawyer to advocate nelsonchamisa. Toona kuti vanhu vanyasokuona kuti this guy aiwa anyasokuita maefforts ekurestore democracy munyika yezimbabwe. Ari kufamba kwese kwese achida kuzama kuti voita sei kuti vakomana ava with the ruling party ZANU-PF aiwa newo cancerous influence yavari kuisa musouthern africa, how can they be stopped? Sambira mashoko anopotonyerwa pana apa noti subscribe or like or tap the bell icon. Tipinda paendo pake anoposta this picture amuri kuona iro rakane background yakanzi change obudanyora chiti if arrived in Chicago for the 2024 Democracy Forum. This year's gathering brings together leaders from around the world and democratic champions to explore the power of pluralism. In today's hyper-polarized world, embracing diversity and promoting collective action is more crucial than ever. The 2024 Democracy Forum offers a unique opportunity for democracy experts, leaders, policymakers, and business leaders to come together to turn pluralistic ideals into tangible actions. Looking forward to engaging discussions and meaningful connections. Domashoko anodaita kana Gvt ostalosiziva amozo kuti ava vakomana ava ndo vanozikanwa vanodiwa nenyika yezimbabwe just because ndo vari kuopposa the regime aiwa nemeans dzese dzavanokwanisa dzavanogona, and people aiwa vakatomirira kuti aiwa chichitongokala muna 2028 aiwa vadoda kutova endorse kuti vakomana vapinde vadoda kutovavhotera just because people they are now tired. Kune vamwe vanhu vainga vane kufunga kuviri kuti aiwa toenda ku the ruling party toenda ku opposition party, vakomana state aiwa yavamo munyika yezimbabwe kunyange usina kubvunziwa munhu wakuziva kuti aiwa ndinovhotera papi. Tudze mafundo enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi kuna comment section medu. So subscribe or like, turn on the bell icon.